uyo ndigava Shamwari ya Hamilton. Balance. Baby mfana this. Yes, yempane papo. Chiko choda chada tikisidzira naje. Inena ndishikwe kana kwanza uri kushikisa unze kururambidzwa nasi kuuya. Ndotomira kana utsaite zvo Hamilton. Go ahead. Banda ushe. Usashungurudzika Hamilton. I know, but I have got a good fortune to do my life. Yeah. And I know that. Fortune yangu yekuita zvinhu zviripo hama dzangu. Fortune yako ndeyekuti unoziya kuti especially hama dzangu cheche ndakararama nadzo dzinoziva ndakazibatsira kakawandisa hadzizikwadziwe nedeni life yangu ndokwanisa kuva nemafortunes ndokwanisa kuva ari kumberi kudarika ndakakura ndichiita bcause ndakakura hangu ndichidai but pane hama dzangu dzandakazomatsira ita zvimwe zvinhu zvekuti handichemeni nazvo handidii but zvinongoti ano Mwari ita zvemunonga mafunga kurarama kwangu nevanofunga kuti zvakadai ita izvozvo zvemunonga mafunga kuti izvozvo pakati peupenyu hwangu but ndinokufarirai handive ndakakura ndatenda ndataura ndapedza kugara kwanoita pano kana kuti unoda kuparira hanyi anorwara waya nezuro ndakakutaritsa chikuona waya nezuro tenga doro timwe apa usadada nebreak rebhoka iwa aiwa tengerwa saka ndoregerwa tenga doro ukawanzirwa naSamson mukano iwe naSamson hatitombomuzivi kuti akatangira kupi zvakabva kupi hazina nebasa wakatangera kupi wakabva mumozambique unongotyora nzimba pane kuti neweti iyo zvawakakurira kwacho kwawakakurira mbiri yako ndiri mbiri yangu ndei inini newana mukadzi iwe unei saka pane munhu asina mukadzi iwe unorara wega inini baba vangu inini wakabereka inini wakanga waine saka inini zera rangu iri ndikandadzozoita mhuri saka iwe uri kudada nemhuri iwe uri kudada nekuti une mukadzi nemhuri ndiani asingazviite pakurarama kwake ndiani Anopenga. indi akana uchitaura zvimwe zvinhu Hana mari. zvekuitadora patimwe apa tenga b hapana tenga b hapana ndezvekwako iwe Samson bro you are my brother usataura zvinhu zvisingaite iwe usataura zvinhu zvisina chironzo mukati taura zvinhu zvine brain ungati hanzi nemukadzi saka asina mukadzi vanhu vese unopenga iwe saka iwe iwe wangobva umusika iyo ndono aiwa jembe anonzi jembe here kana Iwe ndokuti jembe. mamisa kumamisa nechisa chemoto iwe sure iwe Zembesa munhu mumoto. sure ndachitsaita chisunza ndikakugadzikira mukoma ndokubatsira ita kuti hausi jesu zvemishonga hatiende ikoko kwese kuri ndiri natural pendiri panapa yekubereka kwangu nezvandiri ndinotyei mukurarama chei ndakatya kudhara Enda pacho. ndakatya kudhara Kana kwa bad. ndakatya kudhara Enda pachola. ndakatotadza kuita zvandaida kuita kudhara ende pandakapinda macho totombofunga kuti ndaine siko ndakabva kudhara saka ndina cheka chamba ipapo pamariyo ndatonyarawo mablango hama dzangu dziri panapo ko dzinondichenga Plus waona board. Plus tine board. nyaleti nyaleti handilove nyaleti iri kubhoilaka Chaiona. nyaleti unoza kuti nyaleti uona mablango mablango akanenge kariraito aiwa akariraito Kuona kuti chi. ndaunonge parafini unoti pane pangandiitiri hafu Ndikangu ke Saturday. wo Samson hey
Samson inda zvakanaka tozvidawo irimo mukati ndaona zvimaneurukirizva ona price jamwe sinomuisa price yetu yene 2 years asada muisa price Yey. ona original price yacho ona original price yacho kumbokatenga handisukachora aiwa kona iweyo shaheti yangu inodhura Aiwa, aiwa ona original price yacho yakanyorwa pane chuma price isere 49 indakanyio saka nomwana ndopeka heti yakachipa zvakazoda kujairira zembe panapa uchaba uchimhanya unobva yotoisa mbuaaaakachapewa kuti vanhu vambokuona shama chimbokarova chimbokanhonga chiwataura kuti mbanana akana basa ana basa munhu anonzi Samson. walonetsana nevanhu Yeye kunani? ndokurova zvisingaiti ipedi chiyo iye ari prepared Iye unoda kurova, iye unondowera nyaya iyi. Mubvunze iwe. Wasvika tichimwa waunondowera munhu nyaya iyi. zembe takamutraina kung fu zembe autamba karati nauidzo zvamatrena basa redu rekudhara Samson aikondaruma. Aiwa yetinodhura yapfekune nyakunyanidza yeta umana aripa kutsvaga hama yake munhu nyatsegadzirisanukutaurire zembe nyatsegadzirisa zembe kana uchinditi mbwa yemunhu the best way unonetsana naye kana uchinditi mbwa ari kurwadziwa neheti kana ndiri mufana wako siyana neni kana uchinditi ndiri mbwa inini siyana neni chibva wangoita leave it kana kuti ndiri mbwa inini imbwa inorara panzi you're special rora panzi you are special special dog outstation apini kana kutekstira message yarena outstation tauchinouzopindira wapedza kunwa kondasvika vana pakudondira banza wakora stereki kutambidza vamwe ozondijairire isajairire zembe cha ziva kuti iwo uri munhu wekubudiriro ndiri munhu wabudirira vatoona kuwastaka izviso kuzoona wasvika kubudiriro chaka iwe kana uchitarisa munhu uchiti itype unonga uchitarisa munhu uchiti itype hey iwe takaberekwa namai tikada kutanga kukubata kuti uri wekubudiriro ndiri tsvina iwe uri right tinonga takasiyana papi ndiudze iwewe inewe takasiyana pakuti chii 100% yechii different yekuti chii nekuti chii nandoziva makuriro akaita iwe waziva makuriro ndakaita kwakakurira nandobo saka unoti wandinoziva wandakakurira nawo nezonda 1 kuyanga kucanada asiyana neni takambomamira kapu yomba kwenyu takanasodamamira saka iwewe kana wakakura uchiziyana neava musiyana wawazouya uchiti hanzi uyu iduzvi kwandiri ndewei matauriro ako ndiwatanga kusvika panapa ndaitaura nyaya yangu akotanga kuvhiringidza zvandaitotauraaatanga kutovhiringidza iwe watovhiringidza vhidhiyo yandaitaura atovhiringidza paasvika uyo atanga kutovhiringidza zvandaitaura sarwadziwe ndaitotaura nyaya yangu ndakanyarara apatongoda hanzi pfutseke chichi stupid indayo ingatorarama ivanhu vakasiyana-siyana umwe wakatokosha sanetse gava umwe zvinyi zvokuramba muchibatisa gava masisizvo mana but iwewe wachoka wasi kukunyarai kusvita kapi aigona kurasira pasi samuneti zvapera Samson anda kuderera naye aiwa Samson is my brother but anopfurikidza iwe mudhara usato aiwa hatisatambomurova uri munhu mukuru kana ndikona ndonoti mudhara wangu chamurova zve Samson handisi zembe iwe
saka chii chiri kuitika? Inobva uchimhanya pana musvika kuti Unyepa. Unyepa. Mwenda kubudira chimanya. Ndingangobuda gate chimanya kwenda kubudira. ndokuenda kwacho. Andisvike. Uri ndosvika chimanya ndopinga. Zepeida Unozviita Uyu. Anenge achingona umwe munhu Unowanza kunditukirira kana auya akadhakwa abva kumadonalds. Wasunzwa pichi yacho iri munhu akajaira kudzinga makudu. Angabva kumadonalds ndo. Iwe. Unozoti ndoda kuudza one thing. Tarisa iti wakapfeka 100 something aenderana newe. Izwa my brother. Ndokutaura chinhu one chete ndoda kuudza. Ndoda kuudza one thing, ndoda kuti ubva wagara wakaziziya. Chindoda kuudza one thing, chibva waziziya chero chitaura zvauri kutaura. Unokwanisa kundoona ndiriwo, unokwanisa kuziva kuti Zembe ndini ndega, uchikwanisa kundishora zvauri kuita. But inini kwete kuti pane vamwe vanhu. But pakukura kwandakaita inini ka nekurarama kwandakaita mucommunity handangomboona type yemunhu anosvika chishoro umwe chero ari sei kana sei ndatotanga kuona iwewe ndoandatanga kuona iwewe munhu anosvika pane vanhu chishora munhu ndatoshaya kuti iwewe type yelife yako unogara zvatondinetsa because handisa ndambozviona izvo zvawataura izvo kwandiri vanakana budirira vagara vachinetsa Nekubudirira vasistraight. machonyonyo akagara machonyonyo Tona mombe makusei. Tone mombe ndize nekumombe mapadok Mpaka ndokwandaona mombe kotobudirira dzinooneka uko. kufoko kwedzinobuda kwezi. Kufishi kurubiwa mukaka. Pana ndichinyepera unetsana naZembe. Ngori target you. Manje inini unotozomhanya Unonyemba. Eyo musiye Zvinhu zvinowawa. ndiyakupa mari Tipeka tigadzira changa wokupa munhu mari yasiri chamba timone. Ndioro mixtura. usakatora bondo yangu yakambobvunzakira kuti anzivi iwewe sakuzotsvaga mari unombozowane mari ambobvunzakira mari yangu zvakabvunza kuti ndatenga mari azvibvunze izvozvo ndochitsanga chonotanga